Ndonzi Mary Chericheri. Ndinogara kuarea 8. Dambudziko rangu nderemwana wangu mukomana anongoenda dzimwe dzenguva kana adzoka anopwanya mahwindo anopinda mugodhi makareba 10 meters osanganisa sadza neraisi. Kana abve ipapo anoti ndandibata chibharo, saka vanhu vemumaraini vanozopedzisira vakumumhanyisa ndopaanozoenda. Asi kana adzoka aiwa zvine zvakangooma, saka ndikukumbira kubatsirwa nedambudziko iri. Mwana wangu mukomana anonzi Tapiwa. Dambudziko iri handifungi kuti ratonegore, rakangotanga mwana ndakatozvarawo atori raiti, but zvakatongotanga. Handisi kuziva kuti dambudziko rachona riri kubva papi, kana kuti madrugs here kana kuti chii. Ndibatsirewo, ndatambura nemwana wangu mukomana. Haana kana kutomboroora, ndikutotasirawo kuti ndichawanawo muroora anondichengeta, but hapana nekuponeswa nezvaari kuita zvako. Mwana chimwe chaanombofunga kunze kwezvaanoita zvekundishungurudza. Saka inini mhosva nditine musikana festival yangu akatoroorwa kunze ikoko atonotwana twake tukuiri. Iye ari kundishungurudza Tapiwa taikanjera ndo nhamba tunoterwa nemusikana iyeyu, musikana anonzi. Then kalastborn kangu kane 12 years kanonzi Mai. Zvinotovashungurudzwa kuti mwana uyu kochii anotoshungurudzawo iye kana achienda kuchikoro anotoshungurudza. Saka ndatoshiya kuti ndimwana. Inini vanotaura vanoti pane kadoro kaanonwa, vamwe vanotaura kuti madrugs, saka handichazivi exactly. Kunyange asitorina kuzvinwa zvinhu zvachona izvozvo, pfungwa dzake ndo zvazvitongori zvokutongeya munhu atori pamentality state.